Ndoda ngoti nditaure mchana handisi kudzivisa panga masvika asi ndiri kukumbira ndichiti nhasi zvakasiyana nezvemazuva ese. Ndori mundinzwisise. Hatina patinotonga patinodimbuzira nyaya nyange tichiti time. Asi pa2 minutes nyaya yako unenge wanyatsonzwa kuti ndeyako shuka. Saka ndokukumbira vanhu bata mabhuku asi munonyora nevanotaura ndoda fast stones. Chechituva mubhadhara imozvo. Kana chitonga nyaya hatina favor tarise kuti kwakaita sei kwakadii. Zvinhu zvakanaka ndozvatinongoda kuti tiite sekutiita. Ndinodzoka after 6 months. Right, tudze magarira muri kuita. Magariro kubva ndabva pana akangooma. Taura tizwe. Svika pari nhasi. Ndakabva kubvira munguva yezhizha ndangobva kuno. Kubva patakangobva kuno vana havasi kuchengetwa. Kumunda handina kurima. Zvinhu akabva aroora mukadzi muna February. Abva atora zvinhu zvese zvazviri mumba. Baatakura kumukadzi akabva abvawo pamba paye. Saka izvi ndinogara nevana pamba zvinhu zvizhinji akatakura akaenda nazvo. Akaenda kupi? Anongogara muvillage medu imomo pane paakangostendi nemunhu akabva abva anogara wepa. Akapuwa nani? Handizizvo. Nawe stendi? Stendi yaigara chizvezha. Ukapuwa nani? Ndakangokumbirwa iyo. Ukakumbira? Ndadzingwa pamba paye. Unozoti stendi yangu? Ndakatoudzwa. Haizi yogara permanent. Kusaka paukonzwa kuti stendi yamambo unozvifunga kuti nditaurire muridzi. Handi munda wacho 4 hectares. Aiwa ndatombori momo. Ega munda wacho 4 hectares. Ndikati stendi yangu iyo. Alright, aiwa. Ndakapa chizhozhe munda makazi. Nepemiti yemunda ndikamuti achipa pandogara parikutaura. Ndikatibva ndakuti kuendesa kuzvimanyanga. Ndizvo. Ndobva ndati ipapo siya pakaita sei? Ndobva ndikazopa. Baziva. Musokwa. Tambauka. Akatenda akatopaona. Kusaka kuenda kugara pastendi pangu wewe usina kutoka. Sinu zvakandeti. Inini ipapo ndakagara ndifuna mushizha. Patika still kudai wanza kuti stendi ya mama. Kana izvo zvaizopa munhu sei pamba pasisiri pari. Bozi kunza zvakaitika. Chizvo zvako yakati mambo bagara nge pasimba yashata. Ndikati nyika ndiyangu. But ina ndikupa zvinhu zvinomuka mangwana. Ndoda kupa munhu nepermit. Ndikataura vanhu velenzi vakaenda ku vakasvika vakamupegera ndikati mupepo kugara. Ndazviona. Ndikatipa ungapasiwo pakaita sei pakadaro. Ndikataura amusokwa ndikataura mukomana waiti muri yamuwandira kuwara ngaende unopuwa nzvimbo pakati. Ndazviona. Iwo right zvisina zvinoitika. Saka haasi kuchengeta vana? Haasi kuchengeta vana. Ndanga iri noise kubva ndabva kuno nokuti anga achiti iwe weibva pano. Chifu akatikumbira kuna chifu kuti ndikuda kugara. Saka iwe wafanira kunge uchigara pano nokuti wakandipa bhuku. Saka iwe unofanira kubva pano ndakanga iri noise kusvika kumunda ndakanyima mombe fertilizer akandinyima. Fodya vakarima izvozvo ndakamwaya nesi handina kuzoishanda zvangu. Asi zvese akandinyima kusvika pari nhasi zvinhu zvakatondiomera. Saka hapana kana chiripo pamba nemubhedha wandairarira wacho ukatenda ndinowakurarira. Ndakarora nemukadzi wacho. Tudze tsino munhu waMwari mufundisi. Pamusome. Chokwadi chakanaka chinopa kuti munhu ruzivo rwakuenda wanawo nyaradzera. Ini kubva ndabva Taura. Kubva ndabva kuno. Iyo kumudza zvekurara mudenga handisi kuda kai. Kubva ndiramba mudare. Shwane ndakagara pamba. Chirarama naye. Chikafu chaicho kuti ndichiwane angati kumawa. Kusvikirawo ini ndega ndati upenyu hwandiomera. Ndakatangoenda kumunda. Uyo akangoenda kumunda make muchirimi ndabva kuno. Mbaita makomba yakashita pfumvudza bhadhira chibage chake. Atone chibage chakanaka. Bhazo ndinda kudare kwa chairman achindini kunyimwa mombe. Munhu komite ya chairman akati "Wamai mukuti munyimwa mombe makabva pamba pangu muchiti ayo ndatopedza kurima pesi ndatotwa mombe ndakashanda." Ko mombe dzamunyimwa ndedzipi ngawapupureza ndata zvakanaka tonyepera munhu. Sho ava pavakangoshanda iwo nomoko yavo
pasina kushanda vari mupenzi kwakaita pfumvudza pamasanfurawa vakarima panzungu chichi zvese apana pandakanyima munhu asi kungoti ini pandakabva pamba pasisagarike pamba upenyu hwanga ndakurarama semunhu andauda mudzimai bhozi ndaishanda ndega kumunda ava vaishandawo pavoshanda pamba mudzimai waida kumunda ikanopita bonde naye ndaida bonde nasingarwani bhozi anga kugara mumba make razo kumunda kwacho asikatomukwanisa kana kutoita zvese saka ini ndakazoitawo mukana wekuti ndichitsvaga mudzimai wekuti ndione uye ndopakati handiri kuti mudzimai kwagari pano saka ndakangoona kuti zvaiitika zvazvizokuomesera inini ndakapinda kuti nditaurawo naye aizondondikwadza akatombondiona nechidhina pambapa andorana nechidhina ndakamboenda pakrisimasi ndakati ako zvinhu kutaurirana panotangira bonde ndokwira ndikaenda mumba manga ari kuti adzimai zvakaitika uya titaurirana tiri mumba muno kufunga akatanga kutukira akatanga kupinda mvheji akatanga andipindira mubada undiremba ndakasvika pakuti handizive pfungwa dzake wozaiti chiasvitsana kurefu wakadi kumupfeke noraini pakatonzana pa ndakatombomuhwisa akatondicheka negirazi akakabata woza aitozvitushira mumapunde ndipandikamubato mabe angu ndopaakandicheka negirazi vabuda bvaenda panzi akabva topinda murodhi kutoenda kumba kwavo kuvhireji ndopandikazonzwa murume wokunzi kuyowaina kurepa mukadzi sei mudugara pasi mutaura zvakanaka ndikati kurepa kumudzimai wangu ndakamupindira mumba zvakanaka kwautaura kuti ndamuda kumurepa pasi shuwa ndakasvika pausiya akati munhu agona kutikremera kuti ndoda kumurepa ndakasuka ndakatanga kuzviraramiro ndega ndikubva ipapaya kuzoora muna February ndima ndakazoti ndirorewo ndakutodambura foji yangu musoro pandakati mudzimai ada kuuya wakanditi handiri kumuona pamba pana payadi pangu kana imba handiti kutoona ana achitombopinda mudzimba dzino inini ndega ndakaona kuti nehondo iripo nemwana waridza ndiri kutora vanogona kuitika zvinhu ndakakumbirawo zvangu ndikati achizhoesha pamba boigara pakamira sei akanditi pamba apapa pano munhu arikuda kuuya ipapo ndakati ndachimbotsvaga pongoti ndingoraramawo zhizha rino ndikwanisa kuwa mbeu dzangu neuyu mabe angu andinaye ndoseta plani pachena tabva kunyadziri kwamamba akatai kana pari papa chechingovakawo kamba kako ugara usita usobva zvakunze kuchichena pazvinhu zvauri kutaura kuti ndakatora zvinhu mubhedha wauri kutaura hauzi mubhedha wenisusu mubhedha womunin'ina wangu andaigara naye paakaenda kumba akanditi mukoma mubhedha wangu nditsvagire munhu akuda mutengeseri saka auna kuzotengeswa mubhedha pavakatama mumba vachirara muimba yavairara nchirara mubhedhroom vakandisiya ndo mubhedha wandairarira saka pandakabuda inini nomubhedha womunin'ina wangu yo ndakangoti nhaka yemunin'ina wangu ndo mubhedha wandakabuda nawo wedu watakatenga watairarira ndo wandikasiyiwa nawo handina zvimwe zvandakatora zvavangatsanangure kuti ndakatorerwa chii chavangataura iwe uri kude chii kumurume ini ndandingokumbira kuti andidzorerewo pazvinhu zvaakatora zvingewo ndine simba rangu pazvinhu akatora chii anzi ukatora marata petereza mamatenga mese petereza zvakaitika ndezvekuti anga iri yechikwereti asi mari yakanga iripo pai pandakamboya ndakati kwaiva ne400 fertilize asi vakanga vaidya taakutotemba yechikwereti yacho vakazora saka taurisa zvinhu zvako ndazvona zvakadonyodo zvii zvaungataurisa unoda zvinhu pazvinhu zvese zvakatorwa unoda mari pazvinhu zvese zvakatorwa kana zvemuma500 muudze kuti ndikuda 500 pazvinhu zvamukatorwa ndikukumbira 500 pazvinhu zvamukatorwa ndakatora zvakatoda dati ndiri kuda saka pazvinhu zvaitaura izvi chinhu chandakatora pamwe zvinhu zvamusina kuverenga pamwe panotowanika zvinhu inini ndakungomubhadhara zvinhu zvomunin'ina wangu anozobhadhara iye kana ari marata ndinobvisa ndodzorera kana uri mubhedha ndosundza ndodzorera pane zvimwe handizive kuti chii chandakatora chaakanyora bhozi
Atina zvinhu zvakawanda. Munzi kuti mama ndiri kukupai marata nomubhedha kuti atimunzi kuti andikudi. Alright. Ukupo marata nomubhedha. Handikwanise kuzvitambira nokuti zvinhu zvakaita zvekubangisisa. Ende handizive chinangwa chavakatorera mubhedha wacho kuti ndanoda kuzara vana vaviri pamubhedha. Wanza zvapindura pindura. Kuzori chizokureva chinonetsa kuti munhu unazotaura naye. Handiti ati ndiri kudawo pazvinhu zvandakatora. Ngati pazvinhu zvakatora ngaataure ndimuzorera handiti. Zvinosanga zvandanzwa ini marata nomubhedha. Ndakati marata ini andikatora yakatengwa nomunini wangu aisa Bonde pakechirima naye. Saka iyayo ndakubvisa ndanga ndikaisa pamba pasina kugara. Ndinobvisa. Ndomudzorera. Ndotorawo mubhedha uye ndomudzorera. Ndinongoudzawo munin'ina kuti zvinhu zvako ndakazvidzorera maikuru wako. Ndizvo zvacho zvavari kutaura kuti handizoti zvakaitwa sei. Saka handinawo dzimwe dzandinogona kumuitira kuti ndimudzorere. Saka kana iye ati handikwanisa ndizoti zvakaitwa sei. Iye anofungira ini kuti ndine zvandoda kumuita, iye hafungiro kuti ini ndine zvandoda kuvaita. Anongotaura chete ini kuti ndini muroyi wake, nenyaya yekuti ini ndakaroora. Iwe wakaroora achikuda. Akudai ndida kudai asina kutomboni pamaro, kudai akatongoti mambo chimbomira kuda kumupa goporo ndoda kutanga ndamboonawo kumberi kuti kwamira sei. Wozi kunetsana unotangira pa 15 years, 14 years. Tingangoti 10 years dzese tainetsana chigadzisana chidzosera chingodaro. Ende dzitori nyaya hombe dzakadarika yakatoya kuno kui. Saka kudai ndida kana pandakadzoka pakutaurawo naye kudai mbonzwisisawo kana kuti pandakabva kuno kudai asina mbobudawo achiendawo muimba yake ndichirara muimba mangu. Kubva ipapo kuti ndizoroora muna February pesaba naingozviraramira. Sadza ndaitongopiwawo zvinoti mapiro andoita imba unotoidedza achitaka kudziya. Dzimwe nguva ndaigona kumboona rakapushiwa mumba pamwe pacho ndaitoishaya. Ndakatopera zvinoti vamwe vanhu vaitondidarikira vasingatondiziva. Ndotini kuti nditi kubva ndabva ndirikumutadzira kwandakamuita. Handina achita zvandakamuita. Ndataura ndaiboishi. Hanza ndinochengeta vana. Ndinotenga zvinhu ndichitokoma. Wakarime chigoro? Ndakangori mafoji ndaita. Une vana vanganai? Ndine vana 4. Unomutsvagira 300 What? unomupari? Apa ndisina tombotengesa ndatengeswa. Right. Unouya naye musi papeti. Inogona azvibati. Next court musi wa30. Kuseri wacho kunani musi wani? Musi wa15. Unouya musi wa15 $300 wasvinzwa. Kunokudai. Uchapuwa mari $300 wasvinzwa. Pano ndoda kuti mundibatsiro. Maweka mfyeresa. Ndikuona 14. Vanhu vandoda mundibatsiro. Izvo zvandoda kutaura paketa ndika 14. Asi ndakaita zvokuti. Asi ndakakutaura. Pamwe kutaura kuti munhu angagoka batishi. Pandini chindofunga nazvo. Amai ava ndabva kwandakabva ndaibva kukotiwo ndine nyaya dzandakaitawo. Bandaona ukachenji ndakati mwoyo wangu wakadzimba kuti ndingosvikawo pambawo vanawo vakandimhanyira ndorega tike tumaswiti. Ndakasvika tumaswiti ndikadedza mwana. Ndotore maswiti aya muzi. Amai ava vakatanga kutaura kuti ndokuchengeta vana here. Ende vana kufirira zvako hamuna mwana kana mwana. Chanatsa kubudira pachena kana tapedza nyaya dzedu kudaro. Kana muti murikuedza kutaura kuti chii? Ndokanzira zvandataura ndizvo. Saka mushure maizvozvo amai ava mwana chaiya ndakamudedza inini kuti wozvouya kumba ndikugere kana kuti uya kunotiite zvakati mwana anorohwa. Kana kuti vasipo ndakangotaimira kuti amai acho avapo chimbouyawo ndokumba kwangu. Mubvanawo akangomuona achiti anosvika kutotaura kuti mama anga aenda kuna baba mwana anobatwa shuwa. Zvakazopa kuti inini ndega ndinatsofungisa kuti shuwa ndakamboroora kumashure sandaroora. Ndakaita 3 years neMukadzi ndinota mwana. Saka ndikufungo kwangu inini kana ndisangana mashoko iyani. Munhu anogona kutorara kutoenda vana 6 7. Singatozoti pane wako zvakapana. Sezvo yemwe ndataura ngati kutopa chena kuti pavana pane wangu zvakapana. Wasimudzira wasimudzira. Wasimudzira. Uri ana. Ndiri anzoti yake kuti twin sister yake sakazora kuti mutano. Anombokushedza. Ndega ndakatokwana.
Andina witness. Ndarema mukashoma kuda witness. Boss ndega ndozo kuti inoda witness ndo. Iwe rega tsaure nyaya dzatuka. Mimba inobata kangani? Mari? Mimba inobata kangani? Mimba. Inobata kawanda. Mukusi kuenzera patenge takuti nguwa kusazikidzwa mimba bata zvina zvanosema. Anzi vana vari kufunga kuti vana sematauro wakaita vana wakaticha kudira padare pamambo kuti vana havasi vako. Kuti kudaro ndizotaura izvozvo. Takanga tiri kumunda. Ndopatatanga kupotedzana tiri kumunda. Ndobva vanditi iwewe hausiwe zera rangu iwewe uri chembere kwandiri uri size yabhagusa pana vanonzi abhagusa size yabhagusa wenda unondakarora anondi mwana mudiki kwete iwewe chembere muromo hausike kutanga unditaurira ndobva ndakamupindira ndikati kana newewo zvandiri kutokuudza kuti handiri size yabhagusa kana vana vacho ndevabhagusa ndo zvandakamupindira nekuti ndiye akanga atanga kundituka. Right. Right. Saka ndizvo ndoda kuti kana yacho kuti vana ndivangu semachengetera ndaita pamashure papapo kubva tabva kunopa kuti andaichengeta ndakazombotomire ndichitokweshana mupfungwa dzangu kuti shuwa ndinganzi vana vacho ukavaonewo vakasiyana vana mwana amusheka afana nonasiyana mwana wacho akafana ona amai kana nani asi wotoona vese vana unoti ndevana indizvo ndoti ndivangu. Alright. Shoko raMwari rinoti chakaipa chitsidzwa nochakaipa chinotsidzwa nochakanaka makachinjana mazwi mukasvika pakupesana mazwi kuti vana vakuchengetawo iwewe unoyanzwa 14 wotora mari yako 300 wazindare wazvinzwisisa uyu haarambidzwe kuona vana ane kodzero kuona vana iwe wanga uida kusimudza dare chaoneka tokuti ungataure rimwe ramazuva kana uchida kupfumawo kupera pfumo kwete kutaura apa hapana chavana pakakonzwa hanzvadzi yako hapana paukamboita witness pakaenzerwa hanzvadzi yako murume hapana paukamboita refu aiwa ndachikumbira kuti imini mutanga kutaura pamusoro chakaipa mati imini basa guru redare rimwe nderekuti tese tiri kubatifara kana ava zisema vangu ava ndichandovamanira nini but kana vachinyepa zvimwe zvinhu ndinokupai example ini nani yekuti ava vanga varege kuomesera uyu ane chirwere chakagara ataura kuti ane chirwere chemwoyo anogwina anogona ndii saka isusu semhuri sezvamakaita mimi ezvo zvinouya muchitungamirira dare muchitaura mimi muchiburitsa nyaya yekuti ndinotaura nevangu handiti uyo ane achirikudza kuti anodzazimatirikire handei tinotaura panyaya yekuti tsano ava vachiripo zvekuti hativagonesi ndozvada kuudza vamwe vanogona kurova vachirwisa zvekuti vamwe vanoti hamugoni kurova here hamugoni kuita sei vakakudira pachena vakataura kuti ina handitongwe nekumiti ava vabvuma havanditi zvese zvinoti ina handinena zvekuva kwavabvunze kuti pandakauya ndichibva mandoshandira ndichiuya ndichivaona tsano handina kugara navo pamwe kuti nahanzvatara ndikavaudza ndikati tsano kana muchida kuroora hapana chakaipa panyaya yekunge muchiroora imimi nokuti kumba kwedu chipari chiri kwangu ane chipari chitauriranai zvakanaka mugarisani ava ndikaona uri kufodya kwavo ngavapukura ndikaona ava ndikaona uri kuchibage ndikati zvamukuita zvese izvi patsamurai nyaya handiti zvekuti uyada kuroora hanzvadzi dai ava tsano vakauya vachiti nyengerera hanzvadzi yako ndikuda kuroora handina taa ndinozvinachidambisa asi kuti ava zvavakuita manje izvozvi vakutaura nyaya kuti vari kuchengeta vana izvezvi mwana wavo firstborn yavo vakutaura 13 years ari kuhousegero anofanira kunge ari kupfumwa mukatora izvozvi fizi rejesa ndakasvika pachikoro pachimapuraimari ndikatora fizi rejesa kune chipezi chiripo yakadhindwa nasda chairman akutaura kuti uyu haasi kuchengeta vanhu makunyadzi kuti asi munomu vanopupura pamberi pevanhu kuti saka izvozvo zvemaiteiwa izvo nekuti zviri kuomera uyu wacho uyu anozoramba okunetsa sinokuti kana dambudziko rikamira akuya kwatiri kadachikumbira chite chakamira nazvikaona pamusoro chakamira anaida kungopindura anaida kupindura ibatsiro pangaida kubatsirwa nhasingatoziva kuti mwana wako anotausia kozi adzimai vatsana vakauya pamba kugara pashi vakati mukwasha ndiri kukumbirawo mwana wenyu aenda kugara nasisi vangu kana agara nasisi vangu ini vakatapizirisa kakare mana makuru vakuda munhu vanogara naye but vashomenisa ini ndakati mwana wangu kana achienda kuchikoro ndinoda kana asingaende kuchikoro mwana wangu handinoda kuti aende kupi kuchikoro vakati aiwa ari kuenda kuchikoro mwana wangu nhambwe hadzimaiwo vakaya pamberi pangu nechikunepavari uri kuudza mama samba yamunaendei
aiwa ndikuda kupupura zvavana vapedza vapedza iri nderekuti kuuya kwakaita ambuya vakanzi ndichateera nemadzausi ake aendeswe kuchikoro sekutaura kwakanga aita saka ndokwakanotorwa chishiti ichi chekuti kunotori nechikwereti mwana ari kuhouse girl pano kuti aende form 1 umwe andaichengeta uye zvigrade 1 haana kuenda zvakagara kurera mwana zvese vari 2 vasikuenda kuchikoro zvakwana hanzi ndechemari chikwezvina baba apa ne 35 yaSunday yaSilvester ikusvika kuma 15 chiita so iwe semunhu waMwari wanzwa here semunhu waMwari inda kuchindungu maubhadhara mari dzivana kuchikoro wazvinzwa zvese uinazvo nomarisiti musi 1 wa14 wazvinzwa asi mazvono kuti ndaibhadhara kwezi mari yekutaura ndetemu1 kuzomira kubhadhara kwete kuti vanoda kunyangadza vachiti haasi kubhadharira vanhu iwo nechitorwa vana muno weseri chinzi tuda kwadai tuda kwadai mwanzwa zvakataura wazvinzwa vana vako unokodzere kukona uchivaona uchivashedza uchivaona unokodzera haarambire vanhu asi endobhadhara vanhu wazvinzwa vanoswera ri baba pangu ava kutaura zvavo vachitondibira zvinhu zvandakashanda vese nemukadzi wavachitanodanana payadhi vangu vakashande vari kuti handingashande kashanda chaukapirwaauimachina no wanza zvandataura inini chinhu yandida kutaura makandisungira zvakaipa panguva yakaona haisi nyore munhu kubuda mvura yemanera yaita zvezvavanhu vaiona ndichivaka handitika nenyaya yekupata kugara pamba pangu nenyaya yekuti pamba pavo vane freedom vanoswera kwavanzodzorwa vachitiwo mari cho yavanenge vachiita kuti vaone kurarama kwavo handitika vanhu vanosvika vachiita zvavanoda vanotora vachiziva kuti ava kana vakupopota vanoti iwo ndivatitorera kumunda kwangu chaiko izvo zvekuti ndiende ndinoita zvokuspotwa ndifambe ndakasununguka ndinzi ndodana kuda pamba chekuba ndiri kugara ininika kuti ndiende kumba mofodya yekuti ndiwane pekuisira fodya ndakatofonera asikiriti anondipokorera vandirambidza vachitsvaka pokuisira chaimene vandikazoti hawo nditonge handiti iwo enda kunokumbira mumaraini dzimba dziri pamupango ava ndovakazoti mupei awane pekuisira fodya yake handitika kuti ndiende kumba mofodya futi vakangoona tsoka yangu neadzimai vangu ichidarika nepayati tinosvukwa kunge ivo ishanje haya kunoita shanje kunokarama musi wakapedzisira kubva pana panzvikutonga ndakakutukana zvanetsa unozouya handina kudaro wakazouya handina kuuya ndakati akapa mumwe nezuro ndiyanongopa nhasi handina kudaro kusaka uri pajeri papi munyika yakasununguka ndopandiri kuti kugara takatarisana asi ndati uri pajeri papi ndakakupinda pajeri pokuti iye ari kutaura kuti akasiya chinhu vakandikutaura nhasi ukaenda kugara nzvimbo yangu ndichaimuridza una kundiudza ndakudzinga iri aiwa saka unofanira kuziva kuti uya nemari unobhadhara mari dzaunosviko kusangana musi 1 wa14 chitaura adzimai kuti andeikumba vaina kotobheki aiwa nhasi ndaya netsoka munofamba mese netsoka muchienda kwandi munowana mese ndemakutanzangozitori pabasa ndakutinangono orit wazvidzwa unoya musi wa14 utora mari yako ukapa kugara tichaita sei naichambo taura zvauri kudai weti kupindura ndanichingobvunzaona kuti tiri kugara tichinetsana payadhi ari kuti payadhi ndepangu ndikada kumutiwo ichi chandakashanda siya kuti zvinhu ndezvangu akari kupedza kuturunura marata chaada ari kungotora achingoti pamba ndepangu saka togara sei pamba pacho nekuti uya ari mukadzi agara nguva yakareba sei musimba musimba tane zve15 years pano zvaari kutadza uyu 1 kana vanhu vachikutonga masabu hapano kupindurana navo 2 ndanga ndakapedza kudhara nyaya pandakamuti unouya ndasvinza ndo zvandakataura wazvinzwa saka hasati auya akatsvaka stendi ndiani vanhu vada kuti ndibasiro ndinogona kuya nechekufambisa mwana mupurisa wamambo 1 anditi
umboenda kunouya dati azopupura patinozodzoka kuti ndaona imba yakati nezvakati nezvakati zvakatumwa marata. Uyu unobhadhara kuenda nuka. Tosangana musi wa 14 vakapedza. No kuti ichokwadi show munhu yakapasa. Ndatosangana musi wa 14. Asi vaudze kuti ini kwa chairman ndichiri kwamuri. Mozonditurira kwa chairman because chairman pari zvino avatanga ngavaite zvinhu zviri straight totaura zvinhu zvine chokwadi. Ingomira ndikutaurire. Ava vari kuramba vachikopoteredza zvinhu vari kunetsana nachairman ati tera unzwika iwe rega ndikutaurire. Ngomira iwewe. Isusu hatite sokufunga kwako. Bosi notonga vanhu basa rino. Ndati ataura zvakanaka tamupa mupurisa.